What's up, ladies and gentlemen? It's your boy Tandaza. Welcome to our YouTube channel. If you are new here, guys, just help with your subscribe, like, and share. Kutuve around every time, but no as new one. Our guys, mukuru angai gare vunde, like you all know. Kuti mukuru angai gare vunde, and wakuranga tare so nya kuti tine dzungu chete mafana tine dzungu, but dzungu akuzungwa like you know. Guys, ndanya so zvoona kuti mukuru angai gare vunde, guys. Pani nyada ngotaura nyaya diki andizangu muno makuwa, but nasi ndataka nditangu makuwa because I love kutaura zvinenge zvichipaka for the moment, you know what I mean. Guys, waitoa nechibaba chimkuru. I've been listening for these days kuti nyatsoona in the papi chavo chaivo pakanyatso kudyora unzi dyo. Aiwa big man. Yeah. Pandakuona uchifura. Aiwa big man chibaba, guys. When I'm talking about chibaba pana uti mangoma is Zimbabwe. We're talking about big man in Japresa. My big man tototi ndo ama treasure for now. Isusu eluti ngangosa eluti chitevera chingoya kumasure, but guys, mukuru angai gare vunde. Mukona panuta kwanisho music, like ma music zvibaba zvingoma choice Japresa na Wingy D boys ndo vanakabata Zimbabwe nawo ne music. Ya vafana vanoya nazvo, but mukadangona kuti vakuru pavanongoya vakangotitsikirira, but they always big, and we have to always give those people respect because vanoti jega. Yes, like many times. Kwete zvedu zvedzungu zvotongo zvotanga kwecho kuti kuda kutsvaga zita nevanhu vakura tichivasaiza paipai topedza nguva, to be honest with you. So guys, without judging, without chichi, let's go straight to the point. Aiwa chibaba chakabudisa video manyama, and asambona video rakadaro since muZimbabwe yese. Kana mune naro hero video and take your time to watch. So use a jealous. I always tell people to use a jealous when you are judging things, because you die. You die in the jealous. That's on the video. I respect Mr. Igwe. We respect you. We respect you, Baba. We respect you, Chimdara. I respect you. You know, when it comes to music, I don't want to lie. Never want to know Juju. Don't do that. Never guys want to respect Guti swap music. Ono favorite uina oi. Mwana mkada kana makuda kutuona zwafana Japresa na Wingy D, and they compare when it comes to music, because those people, they are different people, and don't name person zvakasiyana. Maona manje zvakafana nekutora ndingatani Jack Chan. Pasava kuchizina nemadrama man Zimbabwe kwane ma content creator. I wanted to put someone anoita zvecontent. Okay. Hapana. Okay, zvakafana nekutora Baba Alec Macheso Junior. Next time, chawisa panza. You get me? So, zvafana kutora Baba Alec Macheso ne na okay, na General. When I'm talking about General, I'm talking about munangachipisa this last year yo kubva last year se achipisa chianeso otswana va Macheso vainzanisa asimbofe zvakamecha, because songs dzavo dzakasiyana. Kana even kutora Wingy D na Baba Macheso chaivo asimbofe zvakamecha. Same thing nekutora Japresa na Wingy D azvimeche, because vanoimba type yemusic dzakasiyana, but zvese zvichi zvibaba. So you can't compare music ya Wingy D neya Holy Ten, music ya Wingy D neMabanditi. Apenyu Mabanditi chitombodzokera ku prison ndokwenyu zvamanje manje. Don't come here and judge zvibaba zvedu, because you are wasting your time. I love all your music. I love everyone music. Awangwemba unzwene musoro ndototerera, but wopa kuzoda kuzviinzanisa nezvibaba apo, you are wasting your time. Chokwadi ngachimbotaura iketi because you support who, so you want to be like nyamuchidza kuti munhu agona, you don't want to just say kuti apabatwa inangu
banditi ndomteerera ndavota ndimteerera taimbona ninza tsimnguwa mama zaiva zaiva kuona I listen to all those songs. Paitwa makwikuna so tilaba tise kuti makanga ngangogara kuside kwedu but panepa kuna taito zvazo tawanda bata sina but pakucompare manje kuti big man inzwa big man say colors you can't compare those things now. Uyu mwana kutosumukawo wana big man na vanhu vakuru. We always give respect to those people no matter what. So we love you guys. Keep on judging and I'll keep on doing mess thing up. I'll always come with the controversy. Waona chimoko chakamira neufesi controversy chakanya kuda kuoneza kufesi controversy akabata kakuti finya mira fesi controversy